nawe ndoda kutaura manheru ano. Ndichataura zvandinonzwa Ishe achiti nditaure. Ine ndini mumwe wavashumiri asingagare pasi ndasiya zvimwe zvandanzi nditaure. Nekuti dzimwe nguva ukatya munhu, hondo yacho unozoneona wawega kumba. Saka ndinomeka sure kuti ndafadza muponesi iwo kana watsamwa ndizvozvo. Saka ndoda kuti usunge bhandi kana maviri. Zvawakaudzwa kuti zvikaudzwa sangano rinofa ndo zvandoda kukuudza nhasi. Kana uchifa tokuviga. Hallelujah. Toda kumbokanganisa umambo wa Satani. Sadina taura zvakawanda zvakanaka kutanga wapinda mushoko vanhu vaziye pazviri kubva. Hande yekubhuku yavaEfeso. VaEfeso ndokumbira vane Bible rako ungosumudza tikoni. Sumudza tikoni yasosumudzisa ndionewo. Aha. Nditarisire wa Ameri pedyo newe isina. Woti hanzi na mufundisi watoshinga naye. Moyo wako wakaoma. Ndinokumbirawo zvekare ane King James version. Kuda kuzoverengerwa mumavara echirungu. That same verse. Ephesians chapter 5 verse number 16. Tichaverenga kuna vaEfeso chapter 5 papa verse ya 16. Mungwarire nguva yenyu nokuti mazuva akaipa. Mazvita. Ndinokumbira vanhu vechirungu. Mazvita baba. Uyamutore chekubasa kwedishi. Taure nacho tinyasinzwa. Ephesians chapter 5 verse number 16. Redeeming the time because the days are evil. Wachinzwa? Ativaombirira chigara pasi. Thank you so much baba. Baba ndinokutendai manheru ano. Sangano ndewenyu. Kereke ndeyenyu. Sirivheri nendarama ndezvenyu. Mazvita baba nemukana wokukunamatai. Nokusafanira kose nokusakodzera. Mabvuma kunamatwa nesu muzuva rino. Baba ndinokutendai. Ukuru wenyu ngahuonekwe. Taunganira zvekare kuona zita renyu richikudzwa. Mazvita muzita raIshe wedu Jesu. Amen. Ndoda kutenda nekuti shoko ndoraverengwa. Ndichafamba zvishoma nezvishoma savarume vambobva pano. Vanga vachitsanangura zvandanga ndati unoziya une pamwe paunobaika richirohwa pana paunonzwa kuti varume Mwari chindibatsirai pano. Tinozongotembawo kuti Mwari apererwe ndozvega zvinozongotipukunyutsa. But dai ari munhu shuwa vamwe taizoramba kupamira pano. Asi Mwari wedu apererwe. Amen. Kukura kwaakaita ndakarealize kuti nema colleges ese akavakwa kukadzidzwa zvaMwari nenziyo dzakaimbwa nemabhuku. Kana 10% yaMwari isati yakavwa. Uyo ndounongori munhu webedzi wamakabvumidzwa kunzi dzidzai. Zvakawanda muchazozona mauya. Saka watiri kunamata akakurisa zvekuti akauya. Neshungu dzacho dzekunamata dzinopera unotiza. Saka mukana kuti wakaita zvawakaita zvounzouya hako unamate munhu akaita seni. Zvakanaka timupe chipo chekombera zvekare. Now, ndichadzidzisawo. Paridzawo. Ndoprofita. Aiga, nosarira. Saka ndichaedza nepandinogona kana
yakuzokwira aka zvayo ngaizokwira asi ndoda kukusiyira chimwe chinhu. Ndakadzidziswa chimwe chinhu nababa vangu vachinditicha kuBible College vagere apa. Nekuti vaiti kana uchitsanangura vakandifundisa kusagara pasi ndisina kutsanangura chinobatika. Nekuti maspring mandiranga akawanda ndaijamba. Aiwa ndaijamba mheremhere yasobuda uchinzwawo kuti aiwa izwi riripo. But zvinozosara zviri pamwoyo yevanhu zvoshayikwa. Saka statement iyoyo vakaitaura ndikaibatisisa. Pazvizhinji zvavakataura ndo chimwe chezvinhu chavakasiya muupenyu hwangu ichocho. Ntaura Pastor Madawari baba. Saka ndife ndakagara pasi ndisina kusiya chimwe chinhu. Waninzwa? Aha. Ndoda kutaura pamusoro penguva yomweya. Nguva yomweya. Kufunda kwandakaita nhau ino kunamatawo kwandakaita. Hazvingaite kunzi unganziparidza pamusangano wakadai. Wosvika pakutouya pano usina kumbonamatawo. Hazviiti. Saka pakumbonamata une zvinhu zvaunozarurirwa naMwari. Zvimwe zvacho Mwari havakuzarurire nekuti vanotibvunza shamwari. Zvisiko kushamwari zvausingawani pamabhuku ndokuudza weni. Saka ndokubva ndabvunza vamwe vanozivawo kundipfuura vakandipa kuziva kwavainako. Saka ndakamira panapa ndakatakura zvimwe zvakabva kunashe nekutaura kwake kwandiri ari iye. Nezvaakasvitsa kuhama dzandakagara nadzo pasi ndichifundawo. Saka ndoda kuti uteererese ndichafamba newe zvishoma nezvishoma. Nekuti scripture yaverengeswa pano ine chekuita netime. Saka ndisati ndataura zvakawanda ndoda kuti nditange ndakutsanangurira kuti time yacho chii chinombonzi time. Chinji kuti koko yacho achidonere. Musandisimbise dai makareba seni muchizvidziwa zvandikutaura. Chinhu chiri kurira ichi. Hallelujah. Ndaiseka nevamwe zvangu ndichiti iwo kufunga kwako musi wakaburuka mweya mutsvene paPentecost. Dai ndanga ndirimo tingati ungadai wakatanga kumhara panani. Zvikanzi nemumwe haiwa Mwari hambodaro aigona kuti iye vamwe itanga yaburuka wenyu wozotevera. Ndikati still wangu wauya uri wega. Hallelujah. Saka nemhaka yakureba pamuviri kudai so unozowanzoda kuparidza vhangeri dzakarebawo. Saka ndichaedza kukamura ndotaura zvinhu zvinokubatsira kuti Mwari vakuitire zvakanaka. Handidi kukuparidza ndokushayisa mukana wekuzoita. Handidzika? Right. Now your time. Ndinowanzofarira kuti kana zvinhu zvakufundwa zvimwe zvacho ubve nazvo kwazvakavambira kwakatangira time. Kubook ya Genesis. Ndine zvinhu zvandakacherechedza. Bhaibheri rine parinoti pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Reshona rinobva ratanga nekungoti pakutanga, asi rechirungu rinoti in the beginning. In the beginning, not at the beginning. Mumbavambo. Mu beginning Mwari ndo maakasikira denga nenyika. Hazvina kusikwa pakutanga, zvakasikwa mukutanga. Saka nyika yakawana kutanga kwapo ikasikirwa mukutanga. Mwari wakasika denga nenyika. Ndine mavhesi akawanda anotaura pamusoro paJesu achizvitaurira ega kuti I am the beginning.
nemavhesi akawanda anotaura kuti kunze kwake, outside him nothing was created. Zvoreva kuti zvingangodaro makasikirwa denga nenyika muri muna iye anonzi mavambo. Inokuconfuse kwangoiverenga ikoko, but ukazonobata paanozotaura kuti I am the beginning, unobva waziva kuti zita riye rawanirwa muridzi. Kune anotori nezita rinonzi beginning. No wonder why in the beginning God created. Saka paaitaura kuti ngakuve nechakati, paive pamuviri paanga akatakura paiponwa nomukanwa, nekuti nzira dzenyu handidzo nzira dzake. Maari Jesu ndio makasikwa zvose, kunze kwake hakuna chimwe chakasikwa. Pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Nyika yakanga isina kugadzirwa isina chinhu. Now, ukanoverenga vhesi ya 3, Mwari ndo paanoti let there be light. Ngakuve nechiedza. Izwi bedzi raakatuma achibvunze kuti ndinoya ndichibva kupi. Iro izwi raatuma rinoenda kunochitsvaga kusvika chauyiwa nacho. Hazvinamatirwe, chaangonzwa kuda chinongotaurwa. Chaasina kuda akanyarara achiuye. Let there be light. Chiedza ndokubva chavepo. Mwari ndokubva apatsanura chiedza nerima. Bhaibheri ndoparambwa rati usiku namasikati zvikavepo pazuva rokutanga, in the first day. Ukazonoverenga verse 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, pane zvimwe zviri kusikwa. Ndokubva wazonoverenga chapter verse 16, ndo panonzi zvino Mwari wakasika zviedza zviviri, zuva nomwedzi, zuva rechi4. Zvoreva kuti zuva rakazosikwa musi wechi4. Saka madays akatanga kuverengwa zuva risati rauya. Watuverenge verse ya 16. Kwakasikwa chiedza chega chisina pachakarembera, chikave neusiku unochikamura. Kukatanga kutoverengwa kunzi zuva rokutanga rapfuura, kukave nezuva rechipiri, kukave nezuva rechitatu, zuva rikazosikwa musi wechi4. Saka ratava kuverenga madays, hativerenge madays nezuva, tinoverenga madays nelight. Zuva rakawana misi yapo. Muruyasa ndizwisisa? Kuti zuva chiedza chikuru chitonge masikati, nechiedza chidiki chitonge usiku, mwedzi nenyeredzi, ndokubva azvisika. Azvisika ukaramba uchifamba nayo, pane Mwari paakazoti ngatisike munhu nemufananidzo wedu, ave nesimba pamusoro pezvisikwa zvose. Ndokubva kwasikwa akasikwa. Ndokubva wapedza basa rake rese in 6 days. 6 days dzapfuura, ndo panonzi zuva rechi7 iye Mwari wakazorora akariita dzvene. Mukufunda manje ndo paunonetseka kuti saka Mwari aireva here kuti kana akasika zvemusi wemande omva ambozorora nekuti zuva kwadoka, kwaane rima, omirira kuti chipiri chibude, osika zvemuchipiri, omiswa neusiku, opinda muchitatu osika. No. Bhaibheri kana uchiriverenga namata kuti Mwari akupe akubatsire mabreaks anga akaseviswa, don't rush.
Unomhanya uchitsvaga bhaibheri ukapedzisira wabuda ukuwarishaya. Wasiya zvinhu zvine basa. 6 days nyika ichisikwa, rechi7 akazorora. But iye achisika haana kusika 6 days, wakasika 1 day. Kana nebhaibheri rako ipapo, enda book ya Genesis, Koko, chapter 2, verse 4. Washiga. These are the generations of the heavens and the earth when they were created, in the day, not in the days. In the day that the Lord God made the earth and the heaven, they were created in the day, not in the days. Zoreva kuti Mwari paakasika denga nenyika, zvakasikirwa muzuva rake. Achisika waisika ari mu spirit time. Mu spirit time amuna past, amuna future, amuna now. Ndo saka Jesu anonoke enda akurumbidze asanoita. Saka ari mu day rake ndo paakasika denga nenyika. But achizvisika waizvilauncha kunyika in a different time. Saka pazvakandwa kutime yedu, zvakumirira musi weMonday kuti uye. Monday painouya inouya kuzofugura zvinokwana zvakasikwa, zvinokwana muMonday, ichizvitora kuzuva rimwe chete razvakasikwa naMwari. Saka kobva kwadoka zvemusi weMonday zvisati zvapera, Tuesday painouya inouya kuzofumura zvimwe zvekare zvakasikwa mu spirit time kuti zviuye musi wechipiri. Saka Mwari achitisikira nyika, wakatisikira ne 6 days dzedu, but paaisika iri yake wakaisika in 1 day. Nekuti tinopa kuti ma days averengwe, irima razombouya, zvino pedyo naye akudoke. Now, ukanoeverenga kuna Zakaria chapter 14, inotaura pamusoro pekuti nguva yedu iyi yatinayo pawachi ine time yaichadismisswa kunzi wakapedza basa. Kwauya one riri kunzi one continuous day. Rinonzi day nekuti kwachena bedza asa hakuna kuzosviba. Saka paakasika nyika muday haana kusika day rese, ndofunga maseconds maviri eday rake. Ndirikunzwika? Saka patime pano varume pandataura kechipiri apa, pari kuratidza kuti kune time yomweya kwete time yepanyama. Vanodzidza vakaita zvemaGreek nemaHebrew vane mavara vanoziya pamusoro pechinhu chinonzi nguva. Handisatsanangura zvakawanda, ndoda kubata mazwi maviri. A time inonzi chronos, inoreva time yedu isu vanhu. Yedu isu yaunoti 2 dzachaya, 3 dzachaya, ndo inonzi chronos. Ndeyedu inosenza kuno. Poita time inonzi kairos, ine mabande maviri futi kairos iyoyi. Itime yaMwari pazvimwe zvinhu zvaanotara zvatisingagone kushandura pano. But iyoyi time iri time yomweya. Saka zvapaine time mbiri idzi, ndoda kuti unzwisise zvinhu zviri panapa. Mwari kana akuita zvinhu zvake, haaite maoperations ake ari mutime yedu inonzi chronos. Ano launcher from the spirit time. Ogadzira oteya zvaanoteya
zvogara zvakapera mutime yomweya, zvononotswa netime inonzi chronos yedu inofamba, inomirirwa kuchaya kwa 1. Ipapo manje ndo panichada kuti ndifambe newe. Ndiri kukurevera chokwadi, ndoda kutaura, ndoda kukuprofita, ndoda kukubatsira uregedze kudzokera kumba semauiro awawe wakaita. Now, spirit time. Spirit time. Amuna zvakaitwa kare. Spirit time. Amuna zvichaitwa. Spirit time. Mune zvinoitwa right now. But time yazvo manje yekuti zvichibatika kwatiri isu ndopa zvinotora mazuva. Zvoita sekunge Mwari unoswerera kupedza dambudziko rako. Right? Mwari wanzwa kuti varume, denga ndasika, ndakugarako, nyika ndasika. Zvino handingaite udyire hwokutonga kudenga nepanyika zvese. Inga president chaiye ane machief. Chief agoita masabhuku. Handingabate kwese kwese mumwe asina kana 1 pokutonga. Rega ndipe Adamuwo pokutonga. Tonga zvisikwa zvose nezvinopfaka nyika. In conclusion, anoti nezvose zvakasikwa kusanganisira naSatani. Nekuti dai akazvipa mazita, paizoita chimwe chaizoshota palist yezvinhu zvakanzi tonga. Uye ndokubva azonoti nezvinopfaka nyika. Satani tinongomusiya akadaro tikangona akangoti pfakanyu bedzi atopinda palist yezvinhu zvatakanzi titonge. Now, spirit time. Spirit time varume ndomu mandoda kuti ndimbovhakachisa vamwe vanhu. Ndoziva kuti mumwe asatambonzwa kuti ndati kudii baba. Dust rega rega. Spirit time kana musina now. Kana musina future. Muna now. Kana mangoita time inonzi izvozvi. Ndo zvakakonzera kuti Moses anoona gwenzi richipfuta. But harisi kupera. Kubvira rakambobvumidzwa, but kupera ndo kwakarambidzwa nekuti rakabvisirwa time inofamba, rikasirwa spirit time ina now. Saka rinoramba richitsva asi haribvumidzwa kupera nekuti muspirit time hamuna future. Saka raingorohwa gomera uripo nekuti chinopa chinhu chinotsva kuti chipere itime iri kufamba. Ukabvisa time chinotsva asi hachiperi. Saka gwenzi rakabvisirwa chronos, time yepanyama inofamba, ndokubva rapiwa spirit time. Iyoyo ndo yakanzi naMozisi matsvira aya matsviro rudzii, rinotsva asi haripere, but edu ekuchronos anopera. Saka kana pachiramba paina now, zoreva kuti kuna Mwari hakuna rinonzi ramangwana. Kana paine now zoreva kuti kairos, spirit time, ndo inopreserve kuti Mwari asachembere. Chinokuchembedza iwe makora ari kufamba. Ayayayaya. Mwari haachembere nekuti ari kudzila ari mutime yomweya isina chipiri kana chitatu.
anoramba ari zvaari. Muri kunzwisisa? Mwari ngandbatsirane kurumudza kupedza kuparidza pano. Mumweya, mutime yomweya, mune zvinhu Mwari zvaanoti kana akaita. Unonzwa Isaiah achitaura chapter 9 kuti tazvarirwa mwana. Kwete achazvarwa asi tadini? Tatozvarirwa mwana. Ipa pari ku Old Testament amene kuti makore mangani kuti iye azvarwe Jesu. But Isaiah pari kuprofita wapinda mu spirit time muna now. Ndokutonoona kazvarwa mu time yomweya. Ndo pari kutaura kuti varume tazvarirwa kare. But Galatians chapter 4 verse 4 inoti asi nokuzara kwenguva mwanakomana waMwari wakaratidzwa. Time inonzi kuzara ndo chronos yedu yakamboshota. Saka chakazvarwa kare mumweya chaimirira time yepanyama kuti ikwane kuti chimanifeste. Zvakazvarwa mudhei raMwari zvakamirira vaGalatia 4:4. Ndokuzotanga kushamisika vanhu vakuti tazvarirwa, kutanga kumhanya kumutsvaga kumugira zvipo. Isaiah akati ndakamuona kudhara. Iye wacho ndiye gwayana rakabayiwa pamafoundations enyika. But wagara wafa mu spirit time, wakamirira time inonzi chronos kuti zviratidzwe. Ipapo manje ndo pane nyaya yangu. Now ye time, paita time mbiri yedu isu vanhu inotibatsira kumuka kumabasa, inotibatsira kupedza rushando, inotibatsira kubata service yamangwana. Ndeyedu iyo. Iyo yokufamba kwairi kuti ndokuri kukonzera kuti life yako ipere. Nekuti every second yepa watch yapfura ichadzoka zvekare. Zoreva kuti wauya muno muri mwana mudiki uri kuchembera wakanitarisa izvozvi. Chiri kukuchembedza time inonzi chronos. Muri kunzwisisa? Now, pane ma scriptures anotaura kuti iye wakatisanangura pakuvambwa kwenyika. Takasarudzwa tikachuzwa isati yavambwa. Ndokuzomirirwa iwe makorano 2006 chinguri wakasarudzwa. Ipapo nyaya yako yakapera kudhara munyika yemweya, mu time yomweya. Varume pane nyaya panhau yekunamata kwatiri kuita. Ukanditeerera zvakanaka ndopa uchadiscover kuti okay ndosaka ndiri rombe. Yanhasi service ndiri kukutaurira kana uri wakushuta BP handisi kuzoburuka isati yashuta. Ndoda kukubatsira kana uchinzi unofa. Ewa kuti chakutyirei taona kuti tagara newe hapana chiri kuratidza kuti uri mupenyu. Takutongorova vhangeri sevhangeri. Varume nhau yetime yomweya iyi. Time yomweya ndo yaunonzwa zvichinzi vana vaIsaka vaiziva nguva uye kuti vaIsraeri vanofanira kunge vachiitei. Time yavaiziva haisi 2 o'clock. Nekuti iyo munhu wese anga aripo aiziva. But vaiziva spirit time. Kuti mumweya makaitwei chiri kufanira kunge chichiitika musi wemuvhuro watiri nhasi isu.
Saka kana vaita panyama mukairos, mukronos, zvavaona zvakaitika muspirit time. Ndiri kunzwika? Saka vasati vaita zvavanoita vaitanga vacheka muspirit time. Kuti mutime yomwe yaMwari wakaitei. Nezuva redu ranhasi ndo zvavaiita. Now yet timing, pa time varume kana vanoziya mota ukaona yakapodza timing. Hapana rwendo. Time ndio kuuraya varume. Yakaroverwa gears haizi kutora mari yanamani. Time. Mubvunzo wakati ndiyo here nguva yekuti titore zvipo. Saka kudya mari kunobvumidzwa but pane inorovesa ikadyiwa wrong time. Wanga usina kurasika muranda wangu. Ndio wagara une homwe. Tagara tinotora ma offerings. But wrong time mwana wa mai. Yadyiwa time isiriyo. Ndo zvaizikanwa nevana vaIsaka. Avaidya pano mukronos kana mukairos vasina kudya. Vaicheka kuti nhai gore rino rauya ra 2006 zvinhu zvakaitika mudhei raMwari ndo zvavaiita. Wati wadii zvako. Varume nhauya kuziva time. Ndakaona kuti zvimwe zvinhu ukasagona kuadjusta nekuseta unoirasa. Kutama kwatakaita tichiuya kuno ndakatakurawo nemikwendi yangu zvese nezvimwe zvinoonekwa zvimadhishi zvako mazuva ano izvi. Ndakauya nacho ndikachisa mubedroom chikagara chakakwidibirwa mhene kuti mazuva mangani. Ndikati semunhu wechirume mai varamba vongobvunza. Ndikati rega ndikwire nemabhaudhi. Ndokubva ndasungirira pamusoro pemba. Unoziva vana amai vane simba. Can you imagine murume murefu akadai akagara pakona yetairi pakona. Kana amai vakataura chero kanzi stofu yaramba kushanda ukanzwa achiudza vaenzi kunzi dhedhe wangosomuka inonaka itosora takubika. Chero wanga usingaziye magetsi unotogwinirirwa izvozvo. Ndokubva ndakwirapo. Ndokutanga kuri chuna. Ugona kuziya kugona kuzviisa pa screen kuti zvionekwe zvigone kuverenga. Saka ndakungobvunza ari pa window yapa chi 0 yapa chi 2 3 0 4 0 kusvika ari kudedzera ati ndaneta. Ndakaramba ndobvunza ndikanzwa pasina munhu ndakuti mumba umu ndakurova. Mumba macho hamuna achirimo. Kusvikira ragarapo rakaita mazuva riripo. Ndikati panapa kana ndanga ndisingade kuti mari ibude yochitongobuda ndoma ndafanira muwa ndakanzwa. Ndokubva angouya. Ndokubva akwira zvinhu zvakakwira nazvo bva ngoti chi. Ndakazwa ngati twi. Ndikati kaika kako. Zvikanzi ndokamukati kanotibatsira. Ndakati no wonder why ndatadza ndanga ndisina kandinga kazvikanzi aiwa chero kasipo tinogona kuita. Neikako bedza apedza nokubva aconnect. Akaburuka akuenda kumba kwake. Kati imbo test akazvanzi aitoita. Nema minutes mashoma pandaswera ndiri kusvika makumbani chiveve. Urikuona here kuti takavata tichiona station yatisingade. Zvatiri kuda zvacho zvichingopfuura nepamusoro pemba but zvashaya anogona timing. Muri kunenzwa here? Now, ndokubva arova ndokubva yabata. Nyamba isu tagara tanga taenda kuno subscribe kudara tabhadhara mari kuti tichiconnectwa. Yabata manje pai zvese zvapo but hakuna chano iri kubuda ichakadzimwa.
Indakufona kunemi ndakabhadhara kudhara but indava. Program zangu hadzisi kubuda zvikanzi manga makaita on here decoder renyu. Ndikati ranga rakaitwa on zvikanzi signal yanga yakanaka here. Ndikati panga pasina. Zvikanzi takatosenda. Kana wabhadhara uko unouya waita on decoder rako. Pasina chiri kubuda. Rogara riri on then ivovo open uko. Zvikauya zvikaona pakadzimwa zvinodzokerako. Ndakati mukutaura kuti kudii zvikanzi chiitai on. Vanaita on vanagarapo. Ndakabata foni udaso. Ndakati hapana chiri kumbeta zvikanzi dzika yamende pekutanga indai pasasi. Ka ndikaona ndikati yaita zvikanzi ndinozviziva yaita. Kusenda vari kusenda but vari kusenda kudhishi rakapotsa. Varume tine vabereki vari muno vane mari dzakauya dzikadzokera. Varume nditeererei zvakanaka. Nauye timing ndo pari kurasika vanhu. Bhazi riri kugarirwa parodhi isiriyo. Kuenda rakaenda but rinodzoka nepano here. Izvozvo zvatiri kuona kumba kwedu izvi nezvimwe zvimachanero zvekunze kwenyika izvi ndo zviri kungovhakacha mudenga mune padzimba dzevamwe vasina. Vachizvida havazvione nekuti havana midziyo inobata izvozvo. Hazvizouya nekuti watenga chako zvagara zvirimo. But kune vanhu vasina kufokaswa. Vasingagone kubata zvikuitika muspirit time. Chero ukanamatira makomborero haabate nekuti akapotsa signal. Ndoda kumborikakata dhishi kana ranga riine ngura nhasi ndori kwachura. Kana wakatemwa nyora dzekunzi unonyima nhasi uri kuzopa zvekusara uine nyora bedzi idzodzo. Unonyepa iwe. Wakanyima ndivavo nhasi unoibvisa. Ndiudzira ri pedyo newe kuti hanzi nevarefawo unoibvisa. Nekuzara kwenguva Jesu ndopa akazvarwa. Achizvarwa nditeerere zvakanaka. Vanhu ava vaipanana time. Mwari Baba akadzila neOld Testament. Ndokubva apedza achinzi Jehovha wehondo. Jesu ndokubva auya. Jesu auya akasvikoitawo zvaakaita. Minana yaakaita achimutsa vakafa naRazaro nemapofu achisvinudzwa. Minana yese yaitwa naJesu waiita ari muOld Testament. Nokuti Old Testament haitange panotanga Matthew. Inotanga panofa Jesu. Nokuti bhuku yavaHebheru nokuti Testament haingave nesimba kusvikira akaita wafa. Saka minana yese yaiitwa kuOld Testament naJesu. Uye vamwe vacho vaidzinga madhimoni vadzidzi vaJesu vaidzinga vasati vatendeuka. Nokuti salvation yakanga isati yavapo. Jesu akanga asati afa. Saka madhimoni akatanga kudzingwa navasati vagamuchira. Haikona kutamba nemunhu anonzi muKristu. Ipa panataura mystery izvozvi. Ingotarisa ziso ari pedyo newe haana chaambodzwa. New Testament ichitanga ndo paanoti ndapiwa simba rose. Iye ambobva kumutsa Razaro nerishoma. Ambofamba pamusoro pemvura nerishoma. Hapana munana waakaedza ukaramba but ndo paari kudzoka kuti zvino rese ndazoripiwa. Iko kusina zvaakamboramba asati ane rese. Vakomana I can imagine vanapita vakuti sudurukai timbona demonstration. Jesu akati makajaidzwa iro ndapiwa rese iri. Chienda ina izvozvo. Saka takapiwa rinonzi rese. Ndiri kunzwika here chechi. Siregedzai ndibate mongo wenyaya yangu. Ndoda kuti umwe munhu akomborerwe manhero anhasi. Haudzokere wakadaro ndiri kupeja. Ndakamira musimba raMwari wakandida nawo. Haudzokere wakadaro. Now, zvakaitika munguva yomweya. Jesu wazvarirwamo. But kunomirirwa time inonzi kuzara kwayo. Kuti zvakaitika mudhei raMwari
zviuye zvitransfeiwe zviuye muchronos. Ipapo ndo pane nyaya manje ndo pane urombo hwevanhu vese. Ipapo kana nyaya kana ukasaironda zvakanaka, unogara muchechi ugosita miri yemakore nekurifeya kwamakatangira, ugoshaya chimwe chinonongedzwa. Muri kunenzwa? Ipapa Mwari haana tsitsi. There is a scripture in Bible inoti vaIsrael they limited the Holy One of Israel. Nemubvunzo wakabvunza kuti Mwari, can God really furnish a table in the wilderness? Iwa mubvunzo wedoubt iwoyo kuti Mwari angagadzire tafura murenjeri, vanonzi vakamutapudza. Zvoreva kuti Mwari kana achidhila nyaya dzake ari ega anoita zvakasununguka, but once apinda mumunhu anogona kukamurwa. Saka Jesu akapinda mauri, unogona kumukamura kune imwe section yeupenyu hwako. Ukasatenda kuti Jesu unopfumisa, unonamata ugoprofita, but mari usina. Section yausina kutenda, you can limit the Holy One of Israel. Unonamata makore agowanda okunamata, but uri kuoperate uri muchronos. Ndosaka uri kusakara. Time iyo iri dangerous varume, yakapotswa nevarume vakuru. Vamwe vaiziva Mwari but vakaipotsa. Nana Elijah vachiprofita, but haana asset yakasiya panyika kunze kwebhachi rakatozokururwa nemhepo akuda kuenda naro kudenga kusina chando. Wakaribata bedzi. Dore minana rakavhurwa, but signal kuti abate chikero chezvinhu zvepanyama wakatadza. Ndosaka wakanzwa mumwe mukadzi afirwa nemurume wake anoprofita, akamhanya kubasa kwaisenza baba kuna bosi. Zvikanzi tenzi wangu, thank you kuna overseer. Zvikanzi munoziya murume wangu kuti wakanga ari muprofita uye aitya Mwari. Murume uyu waitya Mwari ende waiprofita, asi haana kutya zvikwereti. Wakanokwereta kudzimba dzavanhu. Vaakakwereta vauya kuzotora nevana. Nyamba auya kuzotora nevana anoziva kuti naamai vachatevera. Muprofita uyu wakaprofita, akaita mashura, akadzinga mweya yetsvina, akanamatira vamwe vakaporomotiwa kumabasa, but haana kuratidzwa ramangwana remhuri yake. Muri kunenzwa here chechi? Varume, kune mweya wakaipa wakanyangira. Vesi yaverengwa panapa yanzi redeeming the time, for the days are evil. Reshona ndo parataura zvemusoro waro. Ngwarira inguva, ngwarira kuita sei. Redeeming the time haina chainotenda kungwarira. Yaifanira kunzi dzikinurai nguva. Andina imwe varume andasumukira kunze kwekudzikinura nguva. Time inodzikinurwa sei? Ukanoverenga kubhuku yaNumbers chapter 18. Mwari anotaura achiti ndinoda zvibereko zvose zvekutanga zvemhuka. Ma first born ese uya nawo kutemberi. Ndokubva azoti asi ma first born evana vevanhu. Kana wabereka mwana wokutanga wako chai, waifanira kunomupa Mwari. Muprista ndo paaitora kamwana kake kaumva akasumudza, okapidigura, okaona, okaevaluata, okaisa value. Otaura mutengo wekamwana, iwo bhadhara mari yanzi ndeyekuridhima yerudzikinuro. Wotora mwana wako wodzokera naye ari mupenyu. Vanhu voti kotambokuona uchienda nemwana kakuzvipiriso, indava adzoka ari mupenyu, woti ndamuridhima, kune chazarako panzvimbo yemwana wangu. Saka varume ndasumukira pano ndoda kutaura chimwe chinhu. Iri kunzi redeeming the time. Pane nyaya yaintroducwa naMwari inogona kuenderwa kuofisi kwaMwari
munhu achifambira time yake yakatambiswa. Time yaifanira kunge yahistory. Vanhu vakutokuti zvapera, wakatoirasa. Vokuona uchidzoka wakatakura time yako yaifanira kunge yakapera. Vanhu voti ko wadzoka sei ne time yakapera, woti ndaridhima nguva yangu. Muri kunzwa here? Manje iyoyo manje ndo iri kubatwa vanhu naSatani. Satani akadyira vanhu nguva. Mukakonzerwa kuita zvinhu zvenyu zvemukuronosi mukasiyana nezvakaitika mukairosi. Kana zvakaitika mukairosi zvakutransferwa kuenda mukronosi, haizi predestination. Pana zvinofanira kutanga zvatoitwa. Muri kunzwisisa? Iyoyo manje ndo yakarongwa naSatani. Paunonzwa kuti Gabrieri anosvika paanozoti kuna Dhanieri, iwe pawakatanga kungonamata ipo pai, ndakabva ndaburuka nemhinduro yako, asi ndokubva ndabatwa navaPezhia muchadenga. VaPezhia vari kutaurwa vari kunzi muchadenga ndo hurumende iripo yavaPezhia panyika panapa. Zoreva kuti every government kwese kwaungaende inotanga yaestablishwa in the heavenlies. Ndo kunodesignwa mitemo nekuoma kwezvinhu zvinoomera in the heavenlies. Ndo kwandakabatwa for 21 days. Kusvikira Mwari vaona kuti Gabriel chinguri wakaenda, haasati adzoka. Uye minamato ya Daniel ichiri kupinda, iri kukumbira, ari kuratidza kuti zvinhu zvacho hasati zvasvika. Uri kuona danger iripo? Wakakumbira imba, iwe panapa uri kuroja, kudenga kwacho yakabva, haiko. Nditeerera shamwari. 21 days. Gabriel anoti nekuti vakandisiya ndega ndine mambo wavaPezhia. 21 days achibva muspirit time kuda kunopinda mukronos. Akawana kuine murume anononotsa zvinhu, anogavhena time yepano kuti vanhu vawane zvinhu vachembera. Ndokubva abatwa Gabriel nemhinduro yemuridzi. Gabriel nekuti anoziva kuti nandizwe hondo, akati handikubate kana nzeve kana kukusaidzira, ndichamirira time. Mwari vachiona kuti Gabriel warova, zvikanzi Mikaeri tevera. Mikaeri paari kubuda muspirit time, paakunzwa kuda kustretcha mapapiro, anosvikaona aika zvaanenge Gabriel wakamira apa. Akati shamwari ndakabatwa pano 21 days. Kune madzimamba ari kuno ari kuramba kuti mhinduro idzike. Ndokubva kwasara kuchirohwa munhu ikokoko. Gabriel ndokubva aburuka. Zvikanzi iwe Dhanieri, pawakatanga kunamata, iwe mwana wamanditeerere, pawakatombotanga kuitsanyira, ndopatakaburuka nemhinduro yako, but yakabatwa mudenga namambo waPezhia. Zoreva kuti tine dhimoni rinotonzi Zimbabwe, rinononotsa zvinhu zvevana vevanhu muchadenga. Manje manhero nhasi vari matoda kunamata, ndoda kuti Mwari aregedzere ngirozi dzine hasha. Tiri kuda kufokonora nekusokosva dzimba dzevanhu dzakapaikira muchadenga. Tiri kuda kusokosva utano hwevanhu hwakabatwa muchadenga. The devil is a liar. Ukaona ukarota uine mba yakanaka, hauna kurota future yako. Watorota past, wapinda muteira mara zvakatoitika, but paunopatika uri kupatikira mukronos. Time inofamba ndo iri kukunonotsa. Saka ukaona zvinhu zvaunoona uchirota, uri kutoona zvakatoitwa kare. Muri kunenzwa here varume?
ndo nawe ndasumukira pano varume iyoyo yekuti tine vamwe vari kurwara vari pakati pedu, iwo utano hwavo hwakaburuka. Mwari vakazorora vari kuti akapora kudhara, but minamato iri kusvika iri kukumbira utano. Tine varwere vari panapa, mukronosi vari pamubhedha, mukronosi vari kurarama nematablets, but mukairos ndati mukairos avazi varwere vanavo. Zvino varume nditeererei, kana takuda kutransfer zvinhu zvakaitika muspirit time kuti zviuye mutime yedu, pane hondo. Ipapo ndo pane hondo, kuridhimwa kwetime. Ndo paunonzwa Elisha achiti, I can hear a sound of the abundance of rain. Ndiri kunzwa kuunga kwemvura zhinji. Mvura haiunge iri mumakore. Mvura inobudisa sound kana yarova pasi kana kuti yarova marata. Wanzwa? Saka Elisha kunzwa sound ameno kwayanaya mumweya. But yemumweya imerese chibage chepanyama. Munda waAhabhi unoda mvura chaiyo. Saka kutransfer mvura iri mumweya kuti uye panyama ndo paanopfugama. Oisa musoro wake pakati pamakumbo. Paakatsikitsira kudai ari kutransfer kairos into chronos. Akati mvura yandanzwa ichirova marata mumweya. Now ndakuda kutuma Gehazi wepanyama aende kunotarisa gore repanyama. Apota achindiudza kuti yangu yanaya mumweya yakuuya here panyama. Tiri kuda kutransfer varume zvakaitika mumweya kuti zviuye panyama. The devil is a liar. Nekuti mvura yepamweya iyi chembere yakadyara nyima ikohwe ngainamatirwe ibve kumweya uko kwamainzwa ichiunga munhu waMwari. Iwe inaye kumunda kwangu nekuti ndakasima mbeu dzegore rinouya. Taneta neropafadzo yako yepamweya, wakomborerwa chaizvo pamweya, but nyika ichiri kuda kuona kakore nekuti ropafadzo yako yekumweya itibatsire pano panyika. Iri kunzi redeem the time for the days are evil. Haizi evil yeupombwe bedzi wawanda neuroyi. Uevil wekuti ainamata achiroja 1972 wainamata zviri nani than ari kunamata achiroja 2006. Madays aipa pakuti malandlord havasisina selection of words, havachanyengerera maroja nekuti maroja ndo awanda kupfuura dzimba. Kana usingade zvepanoibva, saka kunamata kwako uri roja uri kunamata mazuva akaipa. Uri kufanira kuridhima time yako yawaifanira kunge wakavaka. Satani akakubatira time yako iri kufanira kuridhimwa. Saka hatina inonzi loss muumambo hwaMwari. Ndauya kuzoparidza varume nokuda kwedzimwe chembere dziri pano vakafa vasina kumboraidza sera rake. Zvino ndiri kuya kuzobheja kuti nemavende iwayo, kana time yako ikaridhimwa, serevhita inodyiwa mumba umu. Iti ndoda kudzoserwa nguva yangu. Wakanonotswa pawaifanira kunge wakapfuma iwe. Book ya Job chapter 36 inoti kana ukateerera uchagara mupfuma mazuva yeupenyu hwako hwese. Rukunetsika chechi. Pane vanhu vauya pano nhasi vane time yavo yakatambiswa iri kuzodzoserwa. Nekuti anoti ndichadzorera zvakadyiwa negwatakwata, ndichadzorera makore. We are here to redeem our time. Jesu wakauya kuzotiridhima kubva kusimba rezvivi, but isu tiri vadzikinuri venguva yedu. Akati nguva sarai muchidzikinura mega. Kese kawakanyimwa uri mudiki, tsoka yechembere isina kumbopfeka bhutisi,
tinoda kuridhima time yakabirwa naSatani. The devil is a liar. Kune vamwe vari panapa vakukomborerwa, vakuita mota mbiri nhatu. Vamwe vati ko dzinowanzwa anodzidiko. Aiwa, imwe yacho ndeyanhasi, but imwe yacho iri kukavhira purema yaasina kutengerwa. Ari kudzorerwa time yake. Gore rino varume ratava kupinda iri, uchaipfeka yedehwe renzou, zvakadyiwa namuteteni. We are going to redeem our time. Nguva yangu yeucheche nezita raJesu. Toda kutransfer zviri muspirit time. Nekuti ndikakutarisa zvawakaita izvi, wa desperate. Hauna mukomana ari kuvimbisa kuroora. But ndikapinda mukairos, ndiri kuona wakapfeka gauni iwe. Nyaya yako it's settled in the spirit. Tine vanhu vasina mbereko vari pano, but munyika yemweya kune manepa akarembera pawaya. Kunotori nemapatya nematwinzi, but taakuda kutransfer rusava kuti rubve kunyika yomweya. Gore rinouya nguva ino, unenge uchichema uri pachipatara apa. Satani wairasa. Waninzwa here wewe? Toda kuti ute semwana waIsaka, usingaite zvisina kuitwa mumweya. Ndio inonzi naJesu, ndinoita izvo zvandinoona baba vangu vachiita. Saka mukaona ndatanga kufamba pamusoro pemvura, handisi ndinatanga. Ndakutotevedzerawo baba ndivo vatanga. Ukaona ndakuti Lazaro buda, atanga kuti Lazaro buda ndi baba. Ndosaka zvangu hazvirambe nekuti ndinongokopa. Baba wakafoira neni ndafoira. Zvino baba vangu havafoire. Muri kundinzwisisa here mimi? Ai. Ndiri kunzwika ine. Time yomweya ine zvinhu zvinoda kuinonotsa kuti zvakaitika mumweya zviuye panyama. Munhu wozowana pfuma yako but wakurisa. Unozowana motikari but yambosakadzwa nevamwe. Unozotenga imba but yambomarwa madziro yambogarwa nemumwe. Zvinhu zvako yanga iri yako imba but ina akaibata kusvika yasakadzwa nemumwe. Ndoda kurayira nokutuka mweya unononotsa zvinhu zvakaitika mumweya kuti zviitike munyama. Wandinzwa here wewe? Ramba kusakadzwa nekronos kana usina kusakara mukairos. Kana ukanzi nemurume wako nhasi chairongedza uende, usati warongedza monaki, imbotanga unopinda mumweya, wotarisa kuti mumweya wakarambwa here. Wodzoka uti baba boy, kwandabva kunyika yemweya wako, ndaona ndiri mai vepano, ndiri mwana waIsaka, ndinoziva zvakaitika munguva yomweya. Handirambwe ini, nekuti kumweya handina kurambwa. In the name of Jesus. The devil is a liar. You are going to redeem your time. Ay. Iwe, biterere. Time ile zvinononotsa. 40 years dzakapedza vaIsraeri vari murenje, hadzisi dzekutarwa naMwari, dzakawanzwa nekusateerera nekuoma musoro. Varume munopfuma masakara, kana manzi ipai itokurumbidzai kupa. Nometa uri muvhangeri uri mufundisi, unosagara uine chigaro. Muri kunzwa here varume? Tine vanhu vakapiwa mukana, zvimwe zvese zvisatani akakubvumidza kudzidza. Kungoda iso, it's unconstitutional. It's unconstitutional. Anoziya every section yebumbiro remutemo, but haana kana one verse inotaura nezvepfuma yake mubhaibheri. Ugoita mafaira ema-minutes, but mumba hamuna imwe asset irimo. Makagamuchira Jesu kudhara imi.
but muchapfuma orini. Jesu paakati varombo munavo nguva dzese, nyambaire vaaiudza isu naye kuti tinewe. Varume kuoma musoro kunokonzera makore kuwanda vanhu vari murenje. Handirambe kuti munhu wega wega ane desert yake, but ndinoramba kufira murenje. Mwari chaiye ane pamwe paanozombogumbuka kuti vanhu ava indava vari kuramba vachinonotsa time wega, anosvika panoti magarisa pagomo iri. It's time to cross over. Unokunezwa? Tine vanhu vari panapa vakakomborerwa kudhara, but havana chinhu. Haushamisira hauna chawinacho. But kuvheneka neziso remweya uri munhu mukuru iwe. But pana hauna chawinacho. Pane chinhu chiri kunonotsa zvinhu zvakaitika mumweya kuti zviuye munyama. Kuoma musoro. Panonzi ipapa hakuna mweya munyowani uchari kuchirumbo kubata. Iwe wakakufoirisa kuchikoro ndo uchiri kukufoirisa nemuchechi. Hauna kufoirira kusaenda kuchikoro. Wakafoirira kusazoteerera zviri kutaurwa naticha. Wambouya vhangeri yamboparidzwa, wambodaira amen, but kuzonoita. Manizwa ime. Varume kana mukaoma musoro, tichakudyirai nedzenyu mari makatarisa. Aika, waitika seve. Ine varume ndakadzidza kuti kana ndikaona chinhu mumweya, kana ndikaiona mumweya, ndikaona utano hwangu mumweya, ndikaona joy yemarriage yangu mumweya, ndikapatika, ndine zvandinoita kuti ndiridhime time yandakatambisirwa. Uri kunenzwa rewe? Saka unonzi urombo chikamu chatakatopfuudzwawo naMwari. Warinzwa? Chikamu chinotopfuurwa, irenje rinotofambwa naro, motoyambuka kutopindawo muKenani. Tiri pano panyika. But kuoma musoro kwatinoita kuvarume, mumwe anouomesa zvekuita biltong chaiyo, unotaura ugotaura but anenge ari kunzwa hana chaanoita. Vamwe vacho kuzonyima ibackground. Akagarisa munhamo zvekuti kuti achitenda kuti ndingapewo chinhu chigozodzoka nei. Ndosaka pesi yako iri kunonoka. Iri kunonoka. Isama kana takupa tinopa zvemamhepo. Tinopa zvemamhepo. Ndosaka Mwari kana akutipa hambo tienzanisa newe, unovenga kusvika waita nyongo. Imwe yacho mari yandiri kudya ndo yafanira kunge yakasvikira kumba kwako. Manizwa varume imi. Nekuti kana tawana access mutime yomweya, tinosikuona kuine zvimwe zvinhu zvakaregererwa nemaKristu akapusa. Vari kutsanya nekunamata vari pasapa, izvo zvakaburuka kare. Vari kunenzwa chechi. Hamusati makomborerwa imi. Zvenyu zvekudanirana izvi makurumbidza mining. Uchiri kugadzirwa musoro nezvakabviswa mumusoro womumwe. Ndo anonzi mavambo chaiyo makomborera. Uri kunenzwa here wewe? Varume pfuma ngatitoteereresai. Mufundisi arava panapa, mufundisi mamutse. Regai kudaro munhu waMwari. Ndanzwa kutsva ndakagara pabhenji apa rakati munhu waMwari uyaita seko. Varume ndainga panapa ndauya kuzoprofita. Mufundisi Mazuru. 2 days makapedzeswa muri pa road usiku. Dzinofanira kuridhimwa nemota yenyu makamirira bhazi ka. Ndiri kuprofita mota izvozvi. Dziri kufanira kuridhimwa. Hamuna kurumirwa nemosquito mahara.
time yese yawakachema muupenyu hwako iri kufanirwa kuitwa buyback. Usatambele nawe dhimoni reurombe. Ndakutsanangura chichi kunonotsa. Ndikutsanangura zvinhu zvinononotsa. Kune mambo waPersia. Iwe wega unogona kunonotsa. Vanizwa? Nonotsa iwe? Waitwa seko iwe? Ukanaverenga manje pabhuku yaExodus chapter 2. Pane time inonzi Moses wakasvika kuguta raJethro. Ndokubva asvika ndokusvika padhuze netsime. Ndokubva aona vasikana vauya kuzochera mvura vachidzingwa navafudzi vamakwai. Kusvika Moses wasumuka ndokubva wamira kuti vasikana vachere mvura. Ndokubva vachera mvura iye ndokubva apa nemakwai avo mvura. Vasikana ndokubva vadzokera. Vachisvika pamba baba vanobvunza kuti hindava makurumbidza. Ndiani waridhima time yenyu? Zvikanzi nevasikana ukanoverenga zvinonzi a certain Egyptian delivered us from the hands of the shepherd. Saka deliverance ya Moses haina kunotanga kuIjipita, wakatanga kuexercise deliverance kuvanhu vane tsika yekunonotsera vamwe nguva. Baba vakashamisika kuti indava nhasi makurumbidza nekuti vafudza vanga vasinganofudzira mombe kumafuro, vanga vakugara patsime kuti vanonotsa vasikana. Mumwe musikana wacho ichechi akanonotswa navafudzi vafundisi chaivo. Murikunzwa here? Wese mufundisi asina kumboparidza mari kusangano kwake wakanonotsa mwanasikana. Angadai akanwa mvura yake in time. Wakamutadzira. Kana wakanzwa kuitirwa appreciation, kana wakazvininipisa wakati angatirekedze ngatenge maspikers esangano, wakanonotsa vana. Ivo vakaombera vasingazive kuti vanonotswa. Baba vakavhunduka nekuti vasikana vaisimboenda vodzoka pakati peusiku, but kwakaita munhu akavarwira time yavo zvekuti vane time yekunobikira baba. Tine vanhu vari kufanira kurwirwa varegedze kuswera patsime. Tinotori navafundisi vakavenga zvemari izvi. Ndauyawo saMoses, ndiri mufudziwo nekuti ndichafudza aJethro. Tese tiri vafudzi, but Mwari wakandipawo simba rekudzikinura mwanasikana kubva mumaoko avafudzi. Haleluya. Ibaba uchana kana takupa. Varume ngatitopai zvikuru sei kana tiri sevafundisi. Ndoda isu vamwe hedu isu vamwe. Kweda hakuna mumwe mufundisi ndindega. Kutembega uri wega. Tsano mweya yacho yemadzinza yakakuwandira zvokuti kana ukasapa. Pano kana takubvisa mari dzedu panapa. Tinobvisa imwe mari inenge chitonzi mukono. But patiri kuirasa vafundisi tiri kuibvisa. Vana vedu vachiona. Ndo pavari kubva vabata saka dhedhi vedu havazivi inonzi mari mazuva ano. Ndo inonzi mukono wababa we. Biterere zvakanaka. Yakaparidzwa vhangeri pane imwe nzvimbo nemwe murume vandibatsira ndakashanduka. Indotendeuka. Eparova varume avo munhu anchimudza kuti shamwari wabatsira mweya wangu. Zvikanzi namufundisi aiwa munhu waMwari. Makati namatira ndosaka zvaita. Ndikati to be honest andambokunamatirai. Ndataura nemufundisi apa akaiparidza. Kana ndambokunamatirai. Ndimwari wenyu. Handina changu pakuparidza kwawaita. Wabatsira ini. Kukunamatira handina but wandibatsira. Mwari ngavakuitire zvakanaka. Ndakabatsirwa nemwe mufundisi aparidza afamba. But yakazoita nyaya. Mbva padedzwa kadare. Mbakataka kusumudzwa maoko zvikanzi varume kana tichiparidza ngatiregedzei kutsiurana pane vana. Ngatiudzane tiri tega. Ndokubva yatogamuchirirwa ndomba yatoiswa mudhindo. Ndokubva ndatora vamwe vanga varipo ndokubva ndati varume
zvataurwa izvi ina handisi ndakaparidza mumo. But pakati penyu imi ndimi shamwari dzangu wavafundisi. Kana paine hwani wenyu achaiswa paprogramu kuti aparidze, kana usiri kuzotaura zvine chekuita nemufundisi, gara wandiudza ndiregedze kuuya pasevhisi yako. Nekuti handifambire kuzonzwa mumwe achibatsirwa. Orati kana tikatora navafundisi pedu tega toudzana, vavhangeri vachati waiva musatiudze pane vana, tovatorawo vari vega, maashaziwo anotiudze tiri tega, saka ndoudzani. Varume, yandiri kuparidza panapa, toda kuridhima time. Nekuti kune vane hurombo husina kubva kuna Mwari. My way. Uri kuona danger yatinayo here. You know kuti une rimwe demoni, pa illustration ndakamboipa. Une rimwe demoni rinoti kana ukanamatira rinoribidika pana pari kufachura makumbo rigorova vanhu rinoramba kuenda. Mugoti nekumba rigoramba kuenda. Kusvika utonzwa wati ane zvinhu zvangu. Ane zvinhu zvangu. Wazobvunza zvii zvonzi ndakamupa browse. Pamunotora browse riye moti nderani zvonzi nderambuya. Muchiripisa muchinamata nedemoni rinobva raenda. Chii chakaitika? Mbuya ava vairoya. But pavakada kusiyira huroyi kumuzukuru, vakatora chipfeko. Pavakatambidza muzukuru chipfeko, achitambira panyama, nemweya wake waitambira mweya unoroya. Saka mweya unoroya wakauya uchiperekedzwa nezvinobatika. Saka zvoreva kuti mweya wetsvina mumwe wacho unoperekedza zvabva pauri. Ndosaka kupa kuchikonzera kuti munhu aropafadzwe. Ukapa haucharopafadzwa nekuti pane zvapinda pauri, unoropafadzwa nekuti pane zvabuda nechawapa. Saka each time yauri kupa chinhu, chiri kuenda chini chakakotwa nedhimoni reurombe. Saka nhamo ine wacho azopiwa. Ayayay. Muri kunenzwa varume? Saka danger iripo manje. Waifanira kupiwa simba ramuna Deuteronomy kunzi, it is me who gives you power to get wealth. Saka ari kupiwa wacho anofanira kunge aine simba rekuti kana akagamuchira aparadze simba raperekedza. Nekuti mumba mangu ini mamufundisi kunoya sipo, kunoya marofu echingwa, kunoya masutu. But ndikatarisa so akarongedzwa apa, ndinoziva kuti zvese zvauya izvi zvine mweya. Vapa vacho vane chakamuka chehurombe chabva pavari, chauya chakatakurwa nembatya idzi. Saka ndikasaiwa simba, ndinoropafadzwa stereke ndigoitirwa maappreciation, but ndinosara ndainini custodian wehurombe pasangano. Nokuda kwezvipo zviri kubva kuvanhu vane hurombe hwavo, wachiya kuzosiya mumba mangu. We want to redeem the time. Satani mure wenema. Chitera zvakanaka. Pasangano rega rega. Chinonyanya kuparidzwa hapo ndo chinoitika. Pakaparidzwa zvemari vanhu vanopfuma. But vaine mamwe matambudziko. Pakaparidzwa zvehealing vanhu vanopora zviri zvigwindiri, but zviri zvimarombe. Zvine tsapfu so but mara hapana. Uri kunenzwa here chechi? Varume, nhau yemakomborero vhangeri yandiri kukupai ndakamboitaura panapa rimwe svondo. Kuti Jesu paakataura kuti musakande maparera enyu pamberi penguruve. Dzaiti nguruve hadzisi nguruve but vanhu. Jesu ndiye amboti endai munoparidzira zvisikwa zvose, but paita chimwe chanzi musakande. Zoreva kuti pane imwe vhangeri yequality.
ine vamwe vanhu vasingakodzere kuti vaisvitswe nokuda kwehunguruve wakapinda mavari, nekuti zvanzi dzinozotsika maparera ayi dzozoya dzoataka imimi. Ivhangeri yemari kukanda maparera pamberi penguruve, unozongodziona kana dzakuenda dzichikurukura. Inotorwa vhangeri iyoyo minamiswa yotsikwa wopedzera vakutovenga anyanya zvemari. Maparera akandwa pamberi penguruve. Ukakandira nguruve sipo, you're wasting your time, nekuti utsvina hwenguruve huri mukati. Pane vakatotenda kuti nhamo ndokunamata. Nekuti munhu akave murombo, there is a certain degree raunosvika reurombo rekuti chokwadi chikataurwa chakawanda chichakubatsira. Ndakabvunza ini kuti Mwari sei pamwe paunoti waparidza kuti dhupa unoti hapana nhasi hapana anosara, kunoti amai anongosara. Ndakati chii ichocho icho? Ndakapiwa 2 answers. One yacho ndeyekuti tofanira kuramba tine mamwe marombe emuprovince. Nokuti varombo munavo nguva dzose. Saka vakapera bhaibheri ranyepa, tofanira kuramba tinewe. Ndo chekutanga chacho. Chechi2 chacho, ndine pandakanzi kana uchitaura chokwadi ona chiite chishoma kune vamwe chiwanze. Why? Nekuti munhu wauri kuemutira uyu ndiye zvekare ari kunetswa nemweya uri kukonzera kuti kana achiwana mari inongoramba iri shoma, inomboya yawanda but mweya yacho ndo inokamura. Akaona mbatya dzinongokamurwa, saka mweya wacho unosikamura zvemari nechii hauzosiya shoma. Saka chero ukazvitaura zvakawanda sei, mweya wacho unosibhokamura mari wakakonzera urombe nekushaya zvimwe zvinhu, unongomutapudzira futi nechokwadi chawataura. Saka dhimoni rekushaya hariperere pamari nekushoko kwacho. Unove munhu ari empty asina kana shoko, ugoita munhu ane mbiri yekukansela. Wese munhu angoita dambudziko pasangano amanya kumba kwako, mai ndingi ndibatsirei, une mazwi ekugona kumisikidza vane dzimba dzaakuda kukoromoka, but hauna kana vhesi 1 yemubhaibheri. Uri amai vematambudziko bedzi. Nhamo dzevanhu dzikapera hauna chauchagarira muchechi. You are empty. Wakakrema zvinhu zvisina life. Ukabata constitution kupfuura bhaibheri inomendwa, wamboikrema kwouya imwe. Varume yatime yekubvisa zvinhu zvakapinzwa muna Mwari. Titi Mwari kese kamakati ndekangu ndiri kukada. Uri kundinzwa here? Kese kandakaitirwa naMwari munyika yomweya kari kufanira kutransferwa ndichiri mupenyu. Ndokune vamwe varume vari mubhaibheri vakazoti Jesu azvarwa vamubata vakati aiwa kana ndikachifa zvangu, vakabheja kuti handibude muKronos ndisina kuona zvakazvarwa muKairos. Ndiri kunzwika here nevarume? Saka time yako yawakadyirwa naSatani unofanira kunoibhadharira, to buy back that time. Ina ndifarira kuparidza zvekupa, ndofarira kutopa kupfuura kuparidza. Kutopa varizwa. Saka izvozvo manje ndozvoti Mwari kana akafunga kundipa so haafunge kaviri. Why? Nekuti tine vamwe vanhu vari panapa vanopa stereki, but muraro wemundu hauchinje. Handiti ndikupa bhaibheri hama yangu inomboti ndikuda kupa bhaibheri, handiti ndirangu zvangu. Ndonzwa Mwari onditi ipa hama ibhaibheri, ndomboritarisa ndirivhure nditi machiko rimwe. Mwari oti ipa bhaibheri, ndoti ndomboda confirmation. Nyamba zvauti confirmation izvi Mwari atoshaye kuti zviizvozvo ini kukonfirma. Zvimwe zvamunoita muri kutamba naMwari varume. Kana ataura yapedza wozouya after 2 weeks woti ndanzi naMwari ndikupe bhaibheri, ndazopa chokwadi. Bhaibheri roti give and it shall be given unto you. Handitika
ndapa but bhaibheri ndichaonodyara ndo chaonokohwa. Mwari uchandidzosera bhaibheri iro rakatsindirwa richifashukira richirasikira. Handidzi? But andikohwe bhaibheri bedzi, ndinokohwa nekapiro. Nekuti Mwari paakanditi ipa, Mwari aiziva kuti murume ari panid. Ndokubva ndanotsvaga confirmation. Ndokubva ndachizopa hangu icho pati time yangu. Zokonzera kuti Mwari kana iwe wapa desperate haakupe ipapo. Unofanira kukohwa nokunonoka. Asi uchipiwa hako. Kupfuma uchapfuma. But uchati nonokerwa inoti unofanira kukohwa nei? Netime. Murikunizwa remi? Murikunizwa remi? Yeah. How many of you are ready to redeem the time? We are going to redeem the time. Ndakaitaura ndichiudza vamwe iyo ndikati varume ngatiregedze kuti ambane nawo yekupai. Nekuti iwewe wakapirwa mombe kumusha nemadzimbuya. Vakanotina danga rese remombe kunosiya kun'anga idzo. N'anga kati kwakanaka here zvikanzi ndoda kuti afuridzirwe mhepo dzakaipa. Uyo ndo munamato kawe but une chii zvonzi danga rese. Saka wakapirwa mombe kuti nhamo inamatire pauri. Yauri kuzama kubvisa ne10,000. Kuine mombe dzakapiwa kuti unyasove rombe. Rakavakirwa aritari yemombe kuti unamatire pauri. Ndo wauri kuzama kubvisa nomunamato. Nyamba aritari haireplacewe nomunamato. Gideon anonzibvisa aritari yaBhaari vake yangu. Inoreplacewa neimwe aritari. Elijah paakadedza moto kuti uburuke, hauna kuswomara paari wakaburukira paaritari. Saka dzaive aritari dzairwisana. Une aritari dzakaumbwa dzelife yako, dzemarriage yako, but dzauri kuzama kuita counterfeit nemutsanyo. Kwakaenda mbudzi uko, kwakaenda mombe uko. Akakuona wako wane utano, akakuona wakufaranuka nemurume wako, akakuona wakupindawo mumba yako inonzi yako, anodzokera kung'anga kwakabhadhara. Kuti munhu yakazobvisa chinopfuura mombe. Musambofamba kanyepera navarume. Chipiriso chimwe chete bedzi chakareplacewa naJesu ndechezvivi. Kupa ndokunoita kuti ropafadzwe. Handidzwa? Ina handimbodzwa zvenhamo izvi. Ndoiziva nerukara rwayo nehwema hwayo. Ine painonhuhwa mumba uchisvika nhamo. Inodevelopa zvokuti unove a graduate. Kutove nerank muchikamu chezvekushaya. Ende case kana yakumanifest. Nokuti case vazhinji havanzwisa kuti chika. Case zvinongoreva kuti it's a supernatural, it's a spiritual force that causes you to fail. A supernatural power that causes you to fail all the time. Panotori nemweya unokukonzera kuti ukundikane. Ende case kana yaya yakanamira, hainamire pauri bedzi. Nemba object nemidziyo yako yese. Munhu akapinda mumba mako iwe usimo, can tell akatarisa mudziyo bedzi kuti baba wepanapa wakatukwa. Nekuti Mwari kana akuropafadza, anoropafadza nezvinhu zvako zvese. Nemidziyo kana makapeti. Ukabvunza abereki vangu vari panapa vakagara papa. Tiri kumba kuti akatogara chirimwa tii, angopinda tsika kapeta kudonha nedhimoni. Mumba haana kumbonamatiro. Kapeti yemunhu akaropafadzwa. Saka kana wakukomborerwa, unokomborerwa netwese twako. No wonder why akabata mupendero wenguva akapora. Iye wacho abatwa anoti ndabatwa, ana kuti ndabatirwa hembe, ndabatwa. Abata hembe yangu abata ini. Kana ndakablesswa nevana vangu vakablesswa. Kana wakazvarwa neng'anga iwe uzvare ng'anga. Kana wakaberekwa nerombe, ramba kubereka marombe. Pauri ndo pari kufanira kufira mweya yose yekuchoboka. Uri kunizwa here wewe? Ndakuda kunamata nevanhu ipa panapa. Kana uchinzwa kuti une kachipo kako kari kufunga kuti mukono,
Haya wako enda unodya nevana vako wako. Nekuti yakupai unoitaura uri kune imwe level but wari kutaurira wacho shame. Unonzwa tsitsi? Ivo panapa zvese zvaratidzwa zvachivhenekerwa udobo bango uratidzwa tenderedze ayazoonawo kuti chingade mari ichi nechi. Izvozvo izvo zvekuti aona hazvimupe kufungawo kuti yandazobvisa inovakei tochiti yashaya mumwe azotutsira inonotengei chimwe chete kana chipikiri. Muri kuninzwa here mimi? We want to redeem the time. The devil is a liar. Uchiona vanhu vati ziso inhamo yabatwa kugaya kweso. Ndazviziva zvangu kuti uchagara pasi. Church, we want to redeem the time, for the days are evil. Vanhu vakambokuona uchienda netime yako, time yanga yakufanira kunge iri history, ngavakuona uchidzoka nayo. Voti aiwa wakazvinde zvekare kaizvoti aiwa ndakaridhima time yangu. Zvandaifanira kunge ndakawana, chikoro chandaifanira kunge ndakaendeswa chandisina kuendeswa, nekuti vabereki vakanga vasina mari. I'm going to redeem it. Uri kuzvitenda izvi? Mwari unozarura mawindo varume kudenga. Kana azarura mawindo okudenga zviri kuzoburukapo zvinotyisa. Enda apadonhe dzimba, Mwari adonhedze dzimba nemawindo. Kunodonha pfungwa nezviroto, mavisions nemaideas. Ndo anobuda nomawindo. Hanzwa? Anokupa zvekuti kana akuda kukukomborera munoita mari inotyisa nezera renyiri. Ndaiudza vasikana vekwedu kuHebrono, hapana chinokurambidza kuita mari yako usati waroorwa. Unongopfimbwa kungoridzirwa muridzo nangobuda zvake mumba, uchinyasoona kuti time dzine dzekubasa but iye haako. 2006 unotamba nezvikomana zvine time yakadyiwa, achigone kusenza kana kugadzira henga zvayo achigone. Chakatukwa kubva kumusoro kusvika kutsoka, achina kana zuva rachinombotiwo ndakanhonga mari. Kunhonga zvacho, kunhonga hana musi wakanhonga. Varume ngatifungei, uregedze kudyirwa time zvakaitwa madziteteguru ako. Inzwawo nyaya dzemukomana wako kuti ari kumbofungawo here zvegore rino. 2 hours makamira parodhi hana dzimwe dzaanotaura. Unonzwa chitsanangura pane chimwe chimovhi chandakaona chakapenga kwaona akati kisha. Get away. Kisha gore rino iri Satani wakairasa. Ndoda kuti vese vari pano vakambowana mikana yemastenzi, mukana iwoyo ukautambisa ukapfuura. We are going to buy back that time. Taneta nemakristu anoroja. Ndosaka machechi medu hatina inonzi membership, nekuti paakuda kukura pamweya watransfer wadzingwa nalandlord. Saka kunamata kwako kuri mumaoko evamwe vanhu. Wakufanira kuita zvinhu zvako iwe. The devil is a liar. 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 In the name of Jesus. Natopedza kuparidza so. Mimwe minana ndinoona ichiitwa naMwari. It's not because ndonamata stereki. Dai ndaizvikudza ndaikudza kuti ndiri kutsanya. Varume tinombotodza. Tikudonza. Vamwe venyu matsanyira amunoita sanamba aita muupenyu hwangu.
Donzere yaunoita muna matenansa namboite. But zvangu zvinofamba kupfuura zvako. Ndinotya zvandinoda. Handizivi kuti ndane makore mangani izvozvi. Handina musi une chikafu chandakada musi iwe ndikasachidya. Usamboita zvokuti vandotaura izvo. Ndakadzidza kuridhima time. Wanzwa? Kana taakutsanya tinotsanyira futi, kana taakudya tinodyira futi. My way. Tinogona kuita buy back time. Chaunenge wangoda bedzi varume, kuna vamwe vanhu vanogona. Ini ndikangoona chinhu ndikapinda mutauni ndikaona kuti ichi chinhu ndachida icho, ndongoenda ndonodyara. Mwari ndakudyarira chechi. Hazvingonamatirwa zvese. Nokuti Bible rinoti I am giving you the keys of the kingdom. Whatever you bind on earth shall be bound in heaven. That principle haisenze pamadhimoni bedzi nehomwe. Ukaikiya panapa nekudenga inokiyiwa. Ndosaka tiri kunamata kuti Mwari apasa nditi. But kana munhu aine key dzepamba, vaovhasiya vakasumuka vaine key, there's no need yekuti vasvike vaise mugwara padhoo vagujunure. Chinovapa kugujunura inhave kuti havana kupiwa key. Hamuna key dzeprosperity. Ndosaka uine munamato wemabreakthrough usama kupasa pakavharwa naMwari neweapon inonzi prayer. There is a key. Ndikaiona kuti ichi ndochida ichi, ndakutoenda kunodyara. Kana ngodyara bedzi ndakutomirira. Handiri kupa matestimony akawanda kwazi ndakudada. But uchazvionawo kana wane mari uchangonzwawo kutaura zvandiri kutaura izvi. Zvinongouyawo kana wanayo uchangonzwa. Ngati kunamatire ugoona. Hallelujah. Ndikaona sutu yandinoda ikanzi iri kuita 200,000, Mwari akandipa 199,000, ndoitya. Haizi riyo yesutu. Mwari wangu anoziya mari yemuZimbabwe. Muri kunizwa here? Vamwe venyu muri kudya nesauti. Kuzama kubhajeta kuti iungane zvinhu zvako zvifambe. Mwachewe. Mwari kana akuda kukukomborera haadi zvine sauti mukati unozozvikudza. Anoda kukushoka zvokuti unosara wakafenda. Ndinongoona sona ndati ndiri kuida. Last week iva ndafonerwa nemumwe. Zvikanzi muri kupira ndiri kumba kanzi pindai mutauni ndakukuonai. Ndapinda mutauni. Vasiya motake vapinda muna yangu zvanzi fambai makadai. Fambai makadai. Manje yangu yatsvuka tengi. Kuti ndichimuti yatsvuka tengi ndakunyumwa futi kuti manje pamwe unozotanga kupopota uziye kwatiri kuenda ngandinyarare. Nayo. Yakatsvuka kudaro kanzi chimirai panapa. Vatapinda mushopu memba kwaunzwa masutu bvanzi ngandanganda. Angari 400 and chakuti 1,000. Kansarudza yamuri kudaro. Haana matire kuno. Ndewe kwevamwe. Akanzwa 1 bedzi vhangeri parevival. 400 and chakuti. Ketu kana bhadharaisa. Handina mutupo naye. Chii chiri kuitika? Akanzwa ane zvinhu zvaakanzwa zvakataurwa akatenda. But pakaita vamwe vese iye haana kuita. Akanzwisa kuti situation yangu iyi ndikazviitira muvarombo muno. Kuna vari kunyeyewa kumasangano kwenyu. Angoita chakati anyeyewa, angoita chakati amarwa. Ndosaka izvonezvo ukaona maproblems ese ari kumasangano, ukatsvaga pabva dambudziko pabva guhwa rikusvika pamurombo. Mamwe matambudziko atinawo kumasangano imari shoma. Vangani vawakambonzwa vakamukira vafundisi vaine mari? Kushaya mari uku. Kune mumwe akanzwa akati uya ndikukomborere. Totora zvedu isana muyera soko. Tinoziya kuridhiba time.
ndopfeka zvangu yoramba kufita wofunga kuti ndiri munhu wemangama. Kuramba zvayo kufita. Asi Mwari wedu anombomira-mira. Anombomira-mira usaone kuperezeka. Panombodyiwa but kuramba kwemuviri. Manizwa ere varume? Even vafundisi musambosesa zvenyu. Kana Mwari afunga nezvako chero sangano rikakiya. Nokuti masangano anokiya kai. Vanonyarara dhete rako rakusvika. Vanhu vagobuda zvinoita kudedzerwa vanhu vagobuda. Dzokai tanga takanganwa. Tine zuva guru. Ingouya nezvainazvo munhu waMwari. Tinoziva mafizi anyanya zvinhu zvakudhura. Ingoita nepaunonzwa napo pawanzwa moyo. Zvemunhu waMwari ndo zvinonzi pawanzwa pamoyo. Asi zvimwe zvese zvinoisirwa mafigures nematargets. Unokomborerwa sangano rako risingade. Unokunetswera chechi. Kana Mwari wakuda kukomborera, anoita zvinhu zvinotyisa. Ndina hama dzangu dziri panapa vakomana gospel power. Kana adzimai kana paine vamwe panapa vanoziva kuhaumani kwatangandiro. Ndakabvunza kuti mukatora hwani wavo mukavabvunza ivava kuti gore rino rapera mufundisi vakadhiraivha ngani mota dzavo havazivi kana nhamba vakomana dzegore rino bedzi. Adzimai vangu ndikavabvunza panapa munonyara mukafunga kuti vari kudada hatisi takatenga mota gore rine zvekutokanganwa. Muri kunetsika here mimi? Pane time ndakazonzi navamwe vatendi vangarwa vamanzi babaka. Zvenyaya tichaita makorokoto zvinenge zvane satanism mukati. Every week ndaivaudza ndiri papulpit so kuchiitwa appreciation. Mai mufundisi. Ndosumuka ndotaura chipo chandisina ndoudza vanhu kuti musi weSunday muchaona mota inenge yakapaka hapo ndeyamai mufundisi. Sunday yacho iyoyo yanga yapo 3-4 weeks dzakatedzana. Every week ndichiuya kuno kuHarare ndichidzokera nemota, ndichiuya nebhazi ndichidzokera nemota every week. Mana kwakunyepa kwasikana. Muri kunenzwa here mimi? Varume Mwari wedu akakurisa. Vafundisi Mwari akafunga nezvedu. Varume, vhangeri yamuri kuparidza kumasangano uku hamutombodhiserva kuti Mwari wamuri kupiwa twetwe. Kana akafunga iye ega bhosi kukubhadhara. Munotamba. Muri kunenzwa here chechi? Mwari wedu anorangarira. But regedza kuda kupinda mutsoka dzangu manje kuti tifanane usina kumbobvunza kuti kweimi makapei. Ndopa unongoirasa ipapa. Kuda kuzokopa pakufanana. Pakunoita. Munhu wese ari panapa ari kuda imba. But akambopa imba hapana. Ari kuda motikari. Akambopa mota yacho hapana. The Bible knows shall give and it shall be given. It. Even if you give nothing, God is so faithful. He makes sure that nothing has been pressed down. You're not running over nothing. Unashuwa kuti chawakapa chingatsindirwe zvekudzoka chaimba. Mfundisi andina chakupa ine. Unashuwa iwe? Unomboziva kuti mukadzi uyu wakasirirwa chikwereti na baba vakakwereta. Kubasa kwavo kwakazofambira mapepa kuti nhai takuwana nezvikwereti. Vakanzi nemunhu waMwari. Mumba mako mune zvikanzi andina ndine zvimafuta. Iwe mafuta iwe. But akuita izvi manje izvi. Ndiye muprofita mukuru. But sosi yesimba raakukonzera multiplication yemafuta. Iye muprofita akafa uyu. Why profitiswa na Mwari mumwe chete wemunhu waMwari asaro? But akasiya mumba mine mafuta kanoparamura nezvikwereti. Kukatozoya mumwe womunhu waMwari.
akanosenzesa zvakasiyiwa mumba nemunhu akabuda panze achinokuereta. Ndiri kuda varume navakadzi vari panapa vari kuti pastor ndakuda kuzopa life yangu muve ndi turn around. Uregedze kupa zvisina basa nekuti uri kuzviwanza izvo zvisina basa. Quantity hongu but quality ndokwauri kuirasa. Unofanira kusiya something chekuredeema time nekuti mazuva ano mazuva akaipa. Ndiri kuda kana paina nababa vari pakati pedu nanamai vari pakati pedu ndikataura figa ndinotaura imwe nzara nekuda kwehomwe yangu. Kuine mumwe akaropafadzwa ari muno. Ndoda munhu ane mari yaari kunzwa kuti asati namboipa. Chero vamwe vakati ishoma but iye uri kunzwa asati namboipa. Kuti akanonamatana vanhu vakadaro. Ngatisumukei. Kwete mese vanhu vakadaro.